Maita yenyu adikani tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba show. Umu tiri kutarisa zviri kuitika mukati menyika yedu, zviri kufamba National Development Strategy 1. Makamboinzwawo here zvamaona zvibereko zviri kuitika ndezvipiko? Pamuri kuona pari kusarira pamungade kuti pafutidzirwe moto ndepapiko? Muroora zvataenda unotora mafemo ndiwo wanga uri kukurukura nesu. Imbotaura tinzwe. Thank you. Tinotenda. Saka ndanga ndichiti panyaya yechirwere chakazadza nyika yese chiri kunyanyisa kukanganisa nyaya yeikonomi nezvakasiyana-siyana. Nyaya yeCovid yanga yakatarisirwa kunzi isu muAfrica tichanyanyisa kukurirwa nayo. Asi zvakazoitika tiri kuona kuti hazvina kuita sokutarisira kwanga kuchitwa vanhu. Saka nyaya yangu iri pakuti vanoongorora vanoita maresearch vakaonawo futi zvekare kuti tine maadvantage akawanda muno muAfrica. Nyaya yevitamin D yesun iri kubatsira. Nyaya yezvimwe futi zvezvirimwa zvakasikwa naMwari. Asi hakuna veministiri yemari tiri kunyanyisa here kutarisirawo kuona kuti zvinhu natural products edu emuno kana ekune dzimwe nyika anogona kutotibatsira pazvinhu zvakaita seizvozvizvi. Vari pano hatiere nyoka negavi iyo iripo. Mbopindura tozoya kuna baba Mupambeli muvape chishevedzero. Mazviita nemubvunzo wakanaka. Isu sebazi rinoona nezveupfumi nemari, mungayeuka kuti pane pamadonzvo arimo muNDS pane yezvematunhu. Izvozvizvi panguva inoyi tiri kutarisa kuona kuti rimwe nerimwe dunhu rine ukoshwa hwaro hwarinawo. Saka simba radzo iri kupuhwa kumatunhu akasiyana-siyana kuti vamwe nevamwe vatarise kuti chavangaite kuti chitifambisire kuenda kumberi, kuti tinokwanisa kunge tichizonge tichisvika pavision 2030 zvakamira sei. Saka izvozvizvi sebazi rinoona nezveupfumi tiri kutoparura chirongwa ichocho. Vhiki rakapera kwava kutori nemusangano wokuti tisimbaradze matunhu iwayo. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Anzi vari kuedza kusimbaradza mumatunhu. Munoziva kana vanhu kudunhu kwavo kwakuitwa zvinhu, nyika inofamba nyore, kwete kuti kana vanhu voda zvinhu zvonzi kuHarare, kana kuti handei kuBulawayo, handei kuGweru, handei kuKadoma, handei kuMasvingo. Ikoko tinoramba tichingoti mbudzi ngaifurire payakasungirwa ikoko. Vamupambeli, tinoda kuti mutibatsire zvakare nezvataurwa nemuroora uyu. Sei tisina kungopinda mumasango tatsvaga zumbani nendolwani nezvimwe zvakadaro kuti tione kuti zvinoshanda here? Ndo pane mhinduro yacho kuti majekiseni aya atoongororwa, avepo, apa chinhano chakati chiri pamberi pakuongororwa nana mazvikokota vezveutano, vaona kuti anobatsira. Asi hazvirevi kuti isusu seZimbabwe hatisi kutarisawo zvatinazvo, hatingatiwo matraditional remedies. Variko vari kutozviongororawo izvozvo. Hurumende yedu iri kubatsira, iri kushanda nemauniversities kugadzirisa nekubatsiridza panyaya yeCovid iyoyi. Ende vanzvadzi vatotanga zvakanaka nhau yavo vachitoti tainzi tichaparara tigopera tese. Asi munoziva kuti hurumende yedu yakakurumidza kuona kuti zvikoro zvedu zvinokwanisa kugadzira mamasiki, zvikoro zvedu zvinokwanisa kugadzira tinoti masanitizer nedzimwe dzatinoti PPE, zviri kubva mumauniversities, zviri kubva muzvikoro. Saka hatina kugarira maoko seZimbabwe. Tiri kutoshanda zvikuru kuti tione kuti tinobatsirana sei. Ndizvozvo varovere maoko.
kana chinhu chaongororwa chasiyana nechisina kuongororwa, ngatizviongororoika zvinhu izvozvizvi, nekuti chinopinda mukati memuviri wemunhu chinoda mhimo, chinoda chipimo, nekuti dzimwe nguva pamwe tinenge tichiziva zvinonzi endai monwa mushonga uyu, hamuzivi kuti munonwa iri kapu here, hamuzivi kuti munonwa chiri chipunu here, hamuzivi. Tinoda zvinhu zvinobatika, umbowo hunobatika, asi zvinhu mishonga yedu yakagara ichishandiswa nanasekuru nanambuya, kana iroro zumbani razosumudzwa zvaro neCOVID rakagara riripo kare kare richibatsira zvakawanda, asi tiri kufamba tiri pamwe chete. Taura zvakawama chakaira chipihwa mubvunzo tigoi kunyanzvisa. Okay. Taura. Inini ndoda kubvunza vagumbo, mataura nezvekuti bazi rezvicherwa rinofanha kunge richigadzirisa zvinhu kuti mari iwande muchiwandudza zvinhu. Ndoda kubvunza kuti pane matanho here amuri kutora kuti tinge tichiwana vanogadzira zvicherwa zvedu izvozvo kuti tinge tichizvishandisa muno, ndichipa muenzaniso wekuti zvatiri kupfeka angava ari mazviringazuva kana marings pachirungu yavanoti jewelry, zvishongedzo zvedu zvizhinji igoridhe redu remunomu ratiri kutengesera kunze kwenyika, rozodzoswa zvakare zvava izvozvi zvipfeko zvatinenge tava kupfeka zvakagadzirwa nezvicherwa zvedu zvemuno. Padonzo renyu rekusimudzira zvinhu iri, pane here pamuri kutarisirawo kuti muchabatsiridza vanogadzira kuti zvicherwa zvedu zvacho zvichingodadzira zvinhu munyika medu munomu, kuti tisatambisa futi mari tichitenga zvinhu kubva kunze kwenyika sezvo tiine upfumi hwezvicherwa munomu? Ndizvozvo mubvunzo wakabatana, muombere maoko. Ndinoda kumboitora iri mibvunzo, tikatora mibvunzo tikatora mubvunzo tochiti tobatsirana. Mwani mubvunzo ndiani? Mubvunzo wako? Pakaparirwa chirongwa cheNational Development Strategy 1 ichi chakabatsira kuti mari yedu yanga yakuita ichishaya simba zvichienzaniswa neUS, asi pakabatsirika kuti mari yedu yakabva yastabiliza mari yedu yemuno munyika. Zvinova zvinhu zvatinokurudzira zvikurusa nechirongwa chakaiswa cheNational Development Strategy 1. Uyezve kumabanks uku vanhu vapapa vachiita dambudziko rekushomeka kwemari, vanhu vachipuhwa mari ma1000s per week, but nekuda kwechirongwa cheNational Development Strategy 1 pakawanikwa pachiita kuti izvezvi vanhu vakwanisawo kupuhwa ma2000 per week rega rega, zvinova zvinobatsiridzawo panyika yedu uye nebudiriro yenyika. Saka mubvunzo wangu wanga wari pakuti izvozvi zvakadaro zvakanaka, asi zvinoda kuramba zvichivandudzwa. Mune zvimwe zvamuri kuita here kuti izvezvi kana tingati vashandi vedu vehurumende anenge akukwanisa kuendawo kubank achino withdraw mari yake pakupera kwemwedzi yakangokwana, zvisina zvekuti anongopuhwa 2000 kana 1000 because mari yacho haikwani, transport, vana kuchikoro, zvinhu zvinovawandira. Ndizvozvo iyoyo mubvunzo inozoya yotaurwa muzvikamu zvinotevera. Nhai tiri kuiwana mubvunzo uyu inobatika, ngairambe ichiuya imwe. Ngatisangane muchikamu chinotevera.